Jeff Judah ndoda kuti uteerere. Haikona kutitsoropodzera, kutitukira vanhu vaMwari. Baba acharamba, Baba Manyeruke, these are seasoned preachers. Haikona kuda kuita mafeelings, kuita kunge mune mapersonal nababa acharamba. Matukiro awakavaita kurijusa, baba acharamba kurijusa, mai charamba kusvika pakugona kutaura kuti amai charamba ihure. Vanhu vane vana vakura atizive kuti kana muchinamata munoita manamatiro api. Vandoda kukugadzirisa. Ndava kwaunoitwa chairman navanhu ndikoko pamunenge muchiita namachairman muine tuvanhu twamunenge muchiunganidza. Muriko kuSouth Africa ikoko, but muno muZimbabwe hauna chauri kuita on the ground chinosapota zvinhu zvauri kutaura. Hapana munenge muchingopopota muriko, but tikati huyai paground varume musapote zvamuri kutaura vana Jeff Judah. Paground you cannot stand the ground. Inini ndiri kutaura ndiri on the ground, ende ndakasungirwa zvinhu zvandinotenda, ndikapinda mujere ndichipindira zvinhu zvandinotenda, ndikavhevhetedzwa kubva pamba pangu, ndikaita 57 days ndiri mujere ndichisungirwa zvinhu zvandinotenda nezvandakaita. Timba akasungirwa zvinhu zvaanotenda, ndaive naye mujere. Though akanga ari kuSentral ndiri kuChikurubi, but takasungirwa zvinhu zvatinotenda. Saka haikona kuda kungo pandibhowa ndepekuti haugone kuburitsa muromo wekusoropodza nekutuka baba naamai charamba. As a bishop, I stand to correct you. Ando basa rangu ke. Haikona kuti handinotya uri kuSouth Africa kana kuti uri kuUK. Handinotya ndotaura zvandoda. I was listening to you. Hauna waunotya. Uya akamuno muZimbabwe tizvione kuti hauna waunotya. Zvekuti hauna waunotya zvinotaurwa nesu vanonyamakanga tiri muno muground. Tisu tinogona kuchitaura chinhu ichi. Kana ndikubatsire Jeff Judah, ndakukubatsira. Uri chairman ikoko, but ndakukubatsira. Paunongobata vanhu vaMwari chete, wandibata. Point number 1. Baba acharamba vakapiwa mota naWickney Uchivayo pamwe chete nababa Manyeruke. Haikona kupoliticize kana kuisa tuma feelings twako. Ndakukutsanangurira. Vapiwa mota. Hapana patakamboona baba acharamba vachisimudza chibhakera kuti pamberi neZANU pakaitwa macampaigns. Hapana patakanzwa kuti baba Manyeruke vanga vachimhanya vachiimbiswa vachidaidzira kuti pamberi neZANU, pamberi nechibhakera. Hapana. Vana Chaplain Pira vaparidza na Chaplain Pira, hapana asina kuvaona vachijambisa vanhu kumarale eZANU. Dai vakaita saizvozvo, ende dai vakaita ndikadai ndakaitaura nyaya iyi. But pane pamwe pekuti unofana kudzidza kurespekta vanhu. Taura newe Jeff Judah iwe. Sade kuzungaira sade basa rese. Kabata mfundisi, wabata inini. Kabata vasharukwa, wabata inini. I represent other pastors, other bishops, other prophets.
hanzi vadya nemhandu vazodai vadya nemhandu. Shame on you, Jeff Judah. Unotoburitsa muromo wekuti hanzi dai vandu vaenda kwamakantiwa kana kwamagaya vapiwa mota iko kwamagaya namakantiwa. Iwewe Jeff Judah wadii kuti madii kuuya kwandiri ndakupai mota. Why would you want to refer him to other men of God? Iwewe, what are you doing? Zvawaona kuti vakanganisa kupiwa nachivhayo, iwewe wadii kuvapa. Why are you referring them to Prophet Makantiwa and Prophet Walter Magaya? Kureva kuti iwewe pauri uri kumurumura, uri kutaura kunakirwa, kuda kutsvaga mbiri, kuda kuuraisa vanhu. Uya muno muZimbabwe on the ground, muno muZimbabwe muno. Isu takanyora matsamba tikaendesa live and direct. Tisina masponsa, tisina madona, tisina mafanda. Tiri muno muZimbabwe. 36 letters were sent. Bvunza DJ Holly, bvunza Chatufa, bvunza kana Gambakwe. Tichiita zvinhu on the ground, tichimhanya. Iwe uri South Africa uchititukira vanhu vaMwari. Uri South Africa uchititukira vanhu vaMwari. Hautuke vanhu vaMwari. Tuka ZANU zvairi kuita zvakaipa. Kwete dhazi magamuchirei. Iwe waite chi? Chawaita iwewe chekuti iwewe tinogona kuti Jeff Judah uri Judah Iscariot. Iwewe ndiwe Judah Iscariot iwewe. Isokuudza chokwadi guys. Tokuudza chokwadi kana pasina vanhu Jeff Judah vakanga vasingakuudze chokwadi. Akukuudza kuti nyama kanga inini ndinokuudza chokwadi. You are Judah Iscariot. Chamisa is the next big thing in Zimbabwe. That must be known. Tokuudza chokwadi guys. Nelson Chamisa is the next big thing in Zimbabwe. Wait and see 2028. Parliament iri kuzara nemafundisi nemabishopi advocating for the truth and standing for what we believe. Koya turi kunzoko unotitukira nebaba Mechanic Manyeruke. Mechanic is a father. Baba Charamba is a father. Mai Charamba she's a mother. Unotaura kuti wakarora hure. Mai Charamba vane vari above 18 vanonzwa. Vana vanonzwa mai vavo nababa vachitukwa na Jeff Judah. Iwe, I call you to order. I call you to order. Sanyepere vanhu muchiunganidza tu vanhu uchinzi chairman uya muno muZimbabwe muno. I respect munhu anouya muno muZimbabwe. Wakamboripinda jere here, wakamboripinda jere, wakambonzwa kurwadza kwaro. Enda unobvunza Timba akabuda nezuro. Enda unobvunza 77 vakabuda nezuro. Enda unobvunza Samuel Gwenzi. Enda unobvunza Namatai Kwekweza. Enda unobvunza Robson Chere. Enda unobvunza Jacob Ngarivume. Kana nasika kuti jere rinorwadza se. Uya muno muZimbabwe kwete kuti tukira vanhu vaMwari. Kangobata munhu waMwari chete. Isu mabishop tisu nemamafundisi tinotenderwa kutsurana in the body of Christ. Apa munhu waMwari matadza zvataidza vana baba mutendi. Tamunga ndonyedza unofanira kutaura idzodzo. Vana Andrew tauna vasharukwa vanenge vachitsaudzira ndonyedza tinofanira kutaura idzodzo. Ndavanenge vari involved vachionekwa vachida kwete baba Charamba. Kwete baba Manyeruke. Ndepapo wakanzwa kuti vakazodai vakaenda kumusangano vakadai kana kuti vanga vari kumusangano weMDC vakadai hapana. Panongoti vangopiwa mota.
You are so concerned about the car, but you were not concerned about the people who were incarcerated in prison. Urutanga kuvhundukira nekuda kwechimota, chimota chinoparara kweupenyu hwevanhu vakanga vakasungwa. Kana ini chai hauna kunditumira bha resipo kana chimugondia netimu yako yacho iyoyo, ndevapo wawakatuma kumajeroko, but unovhurukira chimota chisina nebasa rese. Yet we have got lives. There is more. Chinodarika moto. I stand to correct you. And even an order. Ungatoti baba chara machari. Iwe uya Judah Iscariot. That's what I'm telling you. Kamnyaka wina also. You are Judah Iscariot. Urimtenges. Hey, Chamisa. Let me tell you. Chamisa is the next big thing in Zimbabwe. That's prophetic. Angagone kuita maweakness ake uwati sezvatinazvo takafanana. Indoto ni maweakness angu yekutaurisa kwandinoita ikoko. Vachamisa vagoni kutaurisa. Vanotaura ndivo. Saka vagamuchirei sezvavari. Kwete kuti hanzi dai vachamisa vaita saScala. Ko Scala adi kuitawo saChamisa. Dai vachamisa vaita saTendai Biti. Ko Tendai Biti wacho adi kuitawo saChamisa. I call you to order. Your name is Jeff Judah, but from today onwards you're Judah Iscariot. Sumba sadhaki yacho yakangoitwa muripo tiri mujero tikafunga tichazwa vachinhinga vana Jeff Judah vachimira dholora hapana kangopera. Basi munhu aipiwa mota musharukwa, a seasoned preacher, then you have got the guts to open your dirty mouth and curse the man of God. You don't curse the man of God in our presence. We stand with every man of God. Tikatadzirana tinotovaudza kuti matadza, but not in the case yebaba Manyenyeruke, not in the case yebaba Charamba, not in the case yekuatuka kuvaandresa. I call you to order. I call you to order. Your name is Jeff Judah Iscariot. You are becoming an Iscariot.